vadikani zvivimbiso zvinoitwa muMike Samba Show ndezvechokwadi. Takakuvimbisai svondo rakapera kuti tiri kuuya toenderera mberi nenyaya yenyu nekuti hatina kunyatsoibvaraudza zvakanyanya, tinoda kunyatsoibvaraudza zvakare nhasi. Regai ndikusumei zvakare, ndipe mukana unowo kuti vadare vedu vazvisume. Ndoziva kuti vamwe vachiri kuvayeuka kubvira svondo rakapera, asi pada kune vamwe vatanga tisingatandadzane navo svondo rakapera. Chiregai vazvisumezve zita ravo nekwavabva. Ndotanga nemi. Ndinokuchingamidzai vateereri. Ini ndinonzi Grace Kanyai, ndinobva kuMinistry of Public Service, Labour and Social Welfare. Ndiri kubazi reLabour. Tinokutendai. Makadi vadiwa vateereri nevatariri. Serangu ndotwa tariro Malvin Kamunguri, ndinobva kuWeddings and Wanano. Tinokutendai nouvepo. Kwazisai mese, ini ndinoitwa Mendi Lerato Lusava, ndinobva kuDomestic Workers Association of Zimbabwe. Tinokutendai. Tiri kuendera mberi nenyaya yedu. Kune zvakawanda zvinoitika mukati imomo. Pane zvimwe zvatisingazive zvandingade kuti Mendi iwewe semunhu ari mubato racho umboti ngatitarise izvi ko zvakadai semunhu anoshanda nevanhu ava. Nyaya yedu ndeyemadomestic workers, nyaya yevabatsiri. Takambotaura kuti mazuva ano kuri kuchinjwa mazita akakunzi helper, kuti zvanzi zvino zvataurwa kunzi aiwa hapana helper. Munhu anouya ari mushandi, munhu akaziva kuti ndauya kuzoshanda, kodzero dzangu ndedzidzi, kodzero dzaemployer wangu kana yavakandipa basa ndedzidzi, munoremekedzana. Ndomboya kwauri. Ndizvozvo chaizvo, inyaya inotisiririsa nokuti zvinhu zvizhinji zvinoitika mudzimba. Chinonetsera zvinhu zvinoitika mudzimba ndezvekuti dzimba zhinji dzinenge dzine majurawo, dzine musuwo, and akupindiki nevanhu vakawanda. Saka zvinoitika mumba hapana anokwanisa kuzviona. Ndine nyaya inondisiririsa yandinoona iri kunyanyoitika, especially panenge pachishanda vanhu mudzimba. Makambonzwa here nyaya yekutsvetsva kwevakadzi vanenge vachishanda mudzimba, vachitsvetswa nana baba kana kuti nehama dzechirume dzinenge dziri pamusha ipapo. Vamwe vacho vanotombunyikidzwa asi havakwanisi kana kunoripota kana kuenda kupi. Vamwewo vanozoti hanzi vari kushanda mumba ndo ivo vakazodanana nababa vepanopamba. Nyaya yekutsvetswa inyaya inonetsa, asi zvekare nenyaya yekurohwa chaiko. Vanhu vanoshanda mumba Mike Samba vanorohwa zvibhakera. Nani manje? Nevavanoshandira. Sei vasingavasungisi? Umwe hatoziva, anotambotaura kuti mwana uya ari kubva kwedu kukukayuko kusentinyoka ukuko, haana chaanoziva mwana mudiki kana kuti polisi iri kupi, angouya achiswa panzvimbo azive. Ende chimwe chacho chinonyanyosiririsa, vanhu vanenge vachida mari. Anongoti imbama chete iyi. Ini ndine mwana ari kuenda kuchikoro, ndiri kutambira mari yakati, ndiri kuda mari yakati. Obva azvitarisa kuti ndikanoripota mari iyi handichaiwane. Saka zviri nani hangu ndingoshingirira mbama iyi, asi mari yangu ndichiwana panopera mwedzi. Nyaya inosuwisa chaizvo vadiwa tariri nevateereri. Hakuna ane kodzero yekurova mwana asiri wake. Kana mwana wako chaiye anotorohwa zviri pamutemo. Kutaurirana sezvakataurwa svondo rakapera naMike Kanyai, kuti nyaya yekutaurirana yakakosheswa neministry yedu yeLabour. Ndo nyaya hombe. Kana musingagone kutaurirana zvinoreva kuti kunyange pachinyorwa chenyu hazvisirizvo. Ndichazoya kuna Mike Kanyai ndichida kunzwa kuti hapo mataurirana manyorerana, muri kuziva kuti kana munhu oda kuenda, munhu pamutemo webasa munhu anofanira kupa notisi kuti aiwa zvamunoona kana kwapera mwedzi 3 inini ndinoda kuti ndiende kwangu kana zvakadini. Asi dzimwe nguva anenge aita zvimwe zvinhu zvinobva zvaya zvamunotoona kuti munhu yakaramba ari pano uyu zvinhu hazvifambe mushe. Zvinogoneka here kuti mabva kubasa moona mashura moti aiwa famba yenyu, enda yenyu, pada munhu ari kurwa nevamwe vanhu, pada munhu ari kuba, pada munhu ari kuita zvine njodzi. Mutemo unotendedza here kuti chitoenda izvozvi? Maita zvakanaka Mike Samba. Mutemo uriko. Mutemo uripo kuti iwewe unogona kutaura saemployer kuti apa watadza, endi zvawatadza zvacho zvinokodzera kuti uende. Saka unoisa machajisi ako, motaurirana sezvatataura zviya kuti zvinokochera kuti iwe neni contract iya takanyorerana iya ipere. Mushandi kana aona kuti ida handina kufara nazvo, ane kodzero
yekuuya kuministry of labour kunoti ini ndabudiswa zvisina kunaka. Saka ini ndashaya kuti ndabva ndabudisirwa zvakadai sei. Poita labour officer anonzwa nyaya iyi, onzwa omboedza kuyananisa yatinoti conciliation, ozoenda paanonyatsoita utongi kana vasina kuwirirana, oburitsa gwaro raanopa yatinoti iyo determination. Saka ipapo taakutaura kuti ichokwadi anofanira kuenda. Kana asingaendiwo zvokwadi tinomudzorera kumba ukoko kuti tauriranai zvakanaka, gadzirisana nyaya yenyu. Ndizvozvo maita zvakanaka, matipa divi rakanaka remutemo. Asi ndiri kuya kwauri Tariro, mutemo wati tauriranai, garisanai. Zviri nyore here izvozvo? Panenge pachine kuvimbana here apa? Pamwe maona zvimwe zvamusana kuona, maenda uku kuministry inoyananisaka yatarisa nyaya yenyu zvikanzi aiwa haisi nyaya yamugamuburisei, ngaagare zvake pabasa, tauriranai, yananai. Panogarika inyaya yakaoma. Reganitangire pakutoti zvinotozotisvitsa ipapo pakutozoenda kuministry izvozvo. Ukaona vanhu vakutoendesana nekusvitsana kumatare, kunyange bhaibheri rinoti kana uine munhu wawatadzirana naye makuda kuendesa kumatare muchiri murodhi, zamai kutaurirana musati masvikako. Nepamunozosvikako ka nyange mukanzi tauriranai futi, hapana chinobuda. Achandira kutaura nechoti Mai Chisamba, zvakakosha kuti sezvambotaura izvo, kana paine contract yataurwa iyi kai inenge ine wirirano inotipa mvumo sevashandirwi kuti ika mhosva iyi kai handifungi kuti chiri kukwanisa kushanda tese. Asi pane process ndinovimba sezvinongoitwa kumabasa ese, kuti pane inonzi first warning, first verbal warning, second verbal warning, first written warning, disciplinary committee. Ndozvaitwa kumabasa, zvinongoitwa kumabasa. Ukange uine mhosva dzako dzauri kupara, utomboti uri kunonoka pabasa, uri kudii, une mawarning aunopiwa, kusvika wozosvika pakuzunzi ndakukudzinga. Iwo wacho veministry ndinotendawo kuti vanenge vaine record yavanoda kuona kuti no, akamboita zvakati, tikati zvakati, tikataurirana, tikawirirana. Pakamboitika zvakati, tikati zvakati, tikataurirana, but izvi hazvoitika izvi zvaramba zvongodzokorodzeka. Ndosaka tapa mutongo wataita se watapa. Ndizvozvo ndiri kudzoka kwauri Mendi. Imimi munoita se munopindira here ministry yataura zvainoita? Imimi mune bato renyu kuassociation kako, kana vadzoka vaitirwa zvavasina kunyatso nzwisisa, nengi association ine masimba akaita sei? Chinoitika ndechekuti contract yanga ichitaura kana kuti yatiri kutaura icontract iri pakati pevanhu vaviri, mushandi nemushandirwa. Naizvozvo hatikwanisi kupindira chaizvo, asi chatinogona kurayiridza nokubatsira kuti fambai nemagwaro akati. Asi ndinotenda nokuvimba kuti zvekare pane inotonzi union yemadomestic workers irimo muno muZimbabwe zvekare. Iyoyo ndeyekuti mushandi kana akaona zvinhu zvake zvisina kumufambira zvakanaka, union inokwanisa manje kuchimumiririra yochitaura pachinzvimbo chake iye yakuita sezvinonzi ndiye mushandi. Union ndo gweta rake. Yes, ndiyo gweta rake. Saka union muZimbabwe vazhinji havatozivi kuti irimo, asi iripo ende inobatsira zvikuru, ndo inomirira. Isu chedu kurayiridza munhu kuti iyi nyaya yako iyi enda kulabor, iwe enda ukuku, kana kuti iwe ita so. Mashoko akanaka echenjedzo. Vadikana rambai muchitandadzana nesu. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Vadikani tiri kuenderera mberi nenyaya yedu chikurura majasi. Tiri kutaura pamusoro pemadomestic workers, vaya vanotibatsira kudzimba, vangave vasikana vanochengeta vana, vanochengeta mumba, vangave vakomana vanochengeta nharaunda dzedu, mumagadheni edu nezvimwe zvakasiyana siyana. Kuti aiwa munhu wese ane kodzero yake, munhu wese ane mutemo, asi kuremekedzana. Kana munhu achinge asvika pamusha wevanhu, kurudziro iri pano ndeyekuti unoremekedza. Kunyange inini zera rangu rino ndikauya ndiri mushandi wako, ndichishandira iwewe uri mai vane makore kana 30 chaiko, ndinofanira kukuremekedza nekuti ndiwe employer wangu. Zviriko here nekuti vanhu vaakusiyana? Zvimwe zvatinoona ruchiva runenge ruine vashandi ava
vanotora zvimwe zvinhu vasina kupiwa. Ndo zviri kubuda muongororo netsvakiridzo pavanhu vatakataura navo. Kunzi amai kana vachizora kalipstick, iye akudawo kalipstick kamai. Mukomawo kana mwana wepo aine zviya zvekuteerera mumhanzo, ndo zvaakudawo kuita. Zvinofamba sei zvinhu zvakadaro? Ndiri kuuya kwauri Mendi. Izvozvi zvinotowanikwa. Ndinotodzokera panyaya imwe chete yatambotaura yekuti munhu ari kubva kune environment yakasiyana neyaari kupinda. Zvinhu zvaangasina kujaira, zvaasingazivi, zvaari kuona panyowani kana kuti patsva. Zvakangofanana nechikafu. Munhu anenge asati amboona kana Cerelac kana kuti Cerevita, osvika pamba paya onzwa kunuhwirira kweCerelac, angoitestawo umwe musi, muchatozoona kuti dzimweni dzenguva vamwe vacho anenge vachiti spunu kumwana, spunu kuna anti, spunu kumwana, spunu kuna anti. Asi munhu anotora zvinhu zvisiri zvake uyezve asina kupiwa, pamutemo munhu iyeye atova tsotsi. Naizvozvo kana uri mushandiro ukaona mushandi wako akutora zvinhu musina kumupa, mune kodzero yokumusungisa. Nekuti waba kungotora kungozvipa zvinhu unenge watozvikanganisa. Mai Kanyai, handizivi kuti kune mutemo here, nekuti kune vamwe vashandi vakanaka chaizvo vanogara. Isi takambogara newedu kudarika makore anopfuura 40 ari munhu mumwe chete. Mukomana yanga ari mukomana akanaka, aigona zvese, kubika, mugadheni neruremekedzo. Vanoitwa sei kuvanhu vakadaro? Pane mutemo. Ichokwadi vari kuvanhu vakadaro. Vanenge vachida basa ravo. And iwewo uchibva wazvionawo kuti chokwadi uyu munhu akatoenda, ndinenge ndatorusa chokwadi. Kana wasvikawo 5 years uinaye unopiwa, asi tinoseta anonzi mabasic minimums. 5 years dzikasvika unombowo chekuti aende wakabata kubviroka kana pa15% wesalary yake for every year wake multiply one 5 zvichienda zvakadaro zvinosvika kuma 35 years and above unongori kupawo ma35% yesalary yake kana more. Asi zvandataura izvi paminimums chete unogona kutopa zvakapfuura ipapo. Kune vamwe vari kutengerwa dzimba, kune vamwe vari kuitirwa zvinoshamisa. Tati musenzi unofanira kumutenda, kunyanya iwe mumba uyu anokubikira chaunodya mazuva ese kuti urarame kusvika pauri. Ndozvo unofanira kuziva kuti unotendawo basa raanenge aita. Ndozvatinenge tichikurudzira kune vanhu vose. Izvozvo mashoko makukuta muri kutaura iwayo kuti mabata kuti munhu anokubikira chekudya. Vadiwa vatariri nevateereri, mai vari kutaura nyaya yakaoma, ngatizvifungei zvakare. Upenyu hwenyu, upenyu hwangu huri mumaoko emunhu iyeye. Saka kakunzwanana kakakosha maita zvenyu. Tinokutendai nemutemo wamataura wekuti aiwa tinotendawo ndari kuuya kwauri. Iwoneiona sei nyaya iri kukurukurika pano? Ini nyaya iyi kai ndikuona kuti kazhinji kana tiri kutarisana nevashandirwi, vashandirwi kazhinji havazogoni kuzotenda mutendero uri kutaurwa panapa. Asi chandinoona ndechekuti inyaya inongotangira pakuti pakupinda kwatakaita basa munhu achipinda nekuita sei, nekugara kwatazoita tese makore ese aya tanga tichishandidzana zvakaita sei. Saka maendero anozoita munhu anozoita kuti mushandirwi ati agone kuti ndomutenda here kana ndoregedza kumutenda. Asi zvatiri kunzwa kunzi mutemo. Hanzi mutemo wekutoti tinotofanira kuti kana akangokubvira pa5 years. Saka ruzivo ruri kutouya nechenjedzo kune vese vashandirwi nevashandi kuti iwe semushandi ukatongoona washanda makore 5 unoziva kuti uto entitled to a certain percentage iri kutaurwa. Woenda kumutemo unobvunza kuti no ini ndanishandira vanhu vakati ndazosiya basa, saka ndanchikumbirawo mugove wangu unoenderana nebasa randanga ndichiita. Ndizvozvo pane nyaya yataurwa naMendi, ndangoti ndimbonzwa iwe semunhuwo wakamirira varume. Hanzi kunyanya vechisikana, handizivi vechikomana vanogona kusanganawo nedambudziko rekuti pada mai vakuda mukomana ari kushanda kugadheni. Hanzi vana baba kavari kuzopedzisira vakutsvetsa vashandi. Zvino havana kana kukuzvitaura. Tingazviite sei kuti zvibude pachena? Angaite sei munhu ari mumba basa rake ari kurida, uku ari kushungurudzwa nemunhu ari kumuda, ingave hama ingave baba, sekutaura kwaitwa naMandi? Tingaite sei kuti zvibude? Angaite sei?
isusu kuweddings and wanano tisati tatombosvika pakuti kumushandi zvakangotikoshera kuti isusu pamagariro edu sevanhu tofanira kungonzwisisa kuti hazvigone kuti murume kana kuti kana mukadzi kuti achitanga kutsvetsva pabasa hazvigoni pamagariro pedu tisati tamboenda kumutemo. Mutemowo zvekare une anonzi code of conduct yekuti pane pamunofanira kusvika kana muri pabasa, pane pamunofanira, it's a professional relationship, pane pazvinofanira kugumira. Uyezvo isusuwo kana tirunzi tiri vashandi vemudzimba ngatizivewo isusu kuti conduct yedu yakamira sei, tizive kuti tinogumira papi kana tichitaura nababa, tinogumira papi, tinoita sei. Asi yakanyorerekera pamuwanano chaimo macho imomo tinofanira kutozivawo semadzibaba sevarume kunze uko kuti ichenjedzo. Isusu tinofanira kutoziva maconduct nekuti zvinongotangira paconduct zvozoenderera relationship yakuenderera, vanhu vakutanga kuzoita zvinobvarukira. Ndizvo hasi zvinobvarukira. Vadiwa vatariri nevateereri, nyaya iri pano muri kuinzwa. Ndinofunga kuti mendi pamwe ungatibatsire. Handizivi kuti kana pachinge paine kero yekwavangaende kana kuti mai kanyayire, nokuti dzimwe nguva ari kurwadziwa kuti audze mai anoziva kuti pamwe nyaya yacho inobva yakora muto, kuti audze baba pamwe nyaya yacho inobva yakora muto. Pane kwavangaendere nokuti vazhinji vane mafoni avoka kwavangape chenjedzo kuti ini ndinoshanda panhamba yakati asi zviri kuitika ndezvakati zvakati, achitaura chokwadi. Nekuti kana wazvimhangara senyaya ka zvinofanira kubuda senyaya. Pane kwavanoenda here muchidimbu nokuti nguva yedu muchikamu chinouya topfuura? Hongu, isusu tinogona kumubatsira kuti timupe direction kana tichimuratidza nzira yokuenda kwanenge achida kuenda. Tinogona kutongomuratidza kuti unofanirwa kunge wakaenda kwamai kanyaya nenyaya yakadai nekuti ndeye labor. Kana iri criminal unokwanisa kuenda kunoripota kumapurisa, kana uchikwanisa unoripota kwakati, tichimupa madirection. Ndisingazivi kuti pamunenge muchibvunza kero muri kureva? Ndikureva kana address yenyu ndiyo kero, kana nhamba dzenyu dzenhare, nokuti dzimwe nguva haagoni kuti atsvage munhu. Asi kana pachinge paine nhamba dzenhare anogona kukubatai pafoni. Alright, ndinotenda. Tinadzo nhamba dzekubasa 0715 662953. Ndopama zvekare 071 5662953. Vanhu vekubasa wakangoita dambudziko unongotaura dambudziko rako, kana tichikwanisa kukubatsira tiri isusu tinokubatsira, asi kana tichikudirecta tinokudirecta. Mashoko akanaka echenjedzo tinokutendai. Iyoyo mabva mavhariridzwa mese. Vanogona kukusumudzirai kuenda kuleba, vanogona kukusumudzirai kuenda uko. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tasvika pachikamu chekupedzisira tiri muchirongwa maisamba show, umo patiri kutarisa kodzero nemashandirwo anoitwa mumabasa emudzimba kana mumapurazi kana mumaplots, muzvindima zvatinazvo imomo. Mune vanotibatsira imomo, asi zvamborambwa nai kuti havasi vabatsiri, vanonzi vashandi. Zvikanzi ngavadaidzwe nemazita avo, zvikanzi chimwe chinhu chabuda zvakare pano, ngatiregei kunotora hama tichita setino rudo, todzishandisa mahara kuti ihama ndakupa juice, ndakupa bhutsu. Kana mamutora kunyange iri hama auya kubasa, mupei muhoro wake. Regai ndiuye kwamuri mai kanyaya nemutemo, munovhara muchiti kudini zvamunoda kupedzisira kutaura kuti zviende kunyika. Ndinokutendai zvikuru. Chekutanga mai Chisamba, ini ndataura nenyaya yekutaurirana yatinoti social dialogue. Tinokoshesa kuti employer naemployee vange vachicommunicata kuti vazive pavanotangira nepavanogumira. Kune zvakare mutemo tinoti Labour Act inokupai kuti kana uchishanda uri musenzi unotarisirwa kuti unge uchiita sei, kana watadzirwa unoita sei. Kune code of conduct yatinoti National Code of Conduct SI 15 inotaura kuti izvi ukanga watadza kusvika apa unofanira kudismisswa. Ndo pavanotora maemployers kuti izvi anofanira kunge achienda. Saka ngatingozive kuti kana tishandirana tinenge tine hukama hwekuti iwe uri kudiwawo, ini ndiri kudawo kuti unge uripo. Saka saemployer you are important, employee
you are important. Government to enforce iri important. Saka ndo zvatinongoda kuti ndisiyire vateereri neavo vose vanenge vachititarisa. Tinokutendai Mai Kanyai matipa mutemo, zvese zvine mutemo. Ngatizivei kuti tiri mumutemo, kunyange tine mutemo yemudzimba, kunyange tine mutemo yemadzinza edu, mutemo wehurumende uri pamusoro pane mutemo yese iyoyo. Unoda kuti kudii? Ndinoda kungounza nyaya inonetsa zvizhinji yatiri kuti dzimwe nguva mushandirwi abatwa chibharo kana kuti mushandi abata mushandirwi achabata mushandi chibharo. Nyaya yecode of conduct, nyaya yemapfekero chaiwo pabasa. Basa rega rega rine mapfekero anoitwa anozikamwa kunzi aiwa kana vari kushanda kukitchen vane mapfekero ekukitchen, kana vari kushanda kugarden vane mapfekero ekugarden. Pane zvimwe zvinoitika maichisamba mudzimba munzwe kuti unoshamusika kuti ndivo here vari kufanira kuchengeta mwana ava vauya vakapfeka kudai izvo. Zvinofanira kutibatsira izvozvozvo. Asiwo muchidimbu ndorangotiwo chinhu chakanaka kuti patiri kushandisa tivewo nemwoyo wechivanhu chedu pamagariro pedu, ubuntu wedu, wekunzwisana nekuzivana sezvambotaura kunzi kutaurirana, kuonesana kuti apa mandimbonyikidza pakati, apa ndanchikumbira kuti zvidai, apa kutaurirana ikoko kuita kuti nhamo zhinji dzipere tisati tazomboendesana kumatare kwese kunoda kuzoendeswa nako. Ndizvozvo waita basa wataura mapfekero, nekuti kazhinji kana uchishanda semba yekubikira yawataura iyoyo, bvudzi chairo rinopumhuka rega, rinodona, rinodini. Saka kana munhu akapfeka dhuku rake, kana kuti akapfeka kai kanenge kasefa neuniform yake, zvakangonaka. Nguva yekuchena, nguva yekuita zvinhu zvako zvinazvo, mukoma vari kutaura panapa kuti mapfekero, kapfekero. Nokuti dzimwe nguva mukaona vachishainisa mavhuranda makushaya kwekutarisa. Saka zvinoda kunge zvakaputirwawo, zvakaita zvakanaka. Asi hero jira kufuka kana kuwarira. Mendi? Inini pane nyaya yandoda ngoti ndingowedzera nyaya yehuman trafficking. Musekta iyi ndo munoitika human trafficking yakanyanya. Vanhu vanofunga kuti human trafficking ndiyo chete yekungoti munhu ari kubva kuno kuZimbabwe achienda kune imwe nyika. Asi kubvisa munhu kumusha uchimuunza kunokuku asiri kuziya zvaari kufambira kana kuti usina kumuudza zvakakwana, kana kuti achishandisa maagencies aya atamboti epasi pemuti ari kuita zvinhu zisirizvo, inotori issue yehuman trafficking. Tobva tatarisa zvekare pakambonetsa nyaya dzekuOman kana muchiri kurangarira. Vanhu vazhinji vari kuti Zimbabwe yaoma, ngatichibudai muZimbabwe tinotsvaka mabasa. Tiri kuona kuti basa risinganetsi kazhinji kacho ibasa remumba. Vanhu vari kubuda vachinoshanda kuSouth Africa, vachinoshanda kuBotswana, vachinoshanda kana UAE kuya. Asi vazhinji vari kusvika ikoko, vari kunotambudzika, vachinobatwa vachinge vachishanda under human trafficking. Saka ndinokumbira nokukurudzira hama dzedu nevese vanoshanda mubasa iriri, zivai kuti kwamuri kuenda nenzira yakaita sei, muri kuenda nenzira kwayo here, uyezve muchanoshanda sei, nekuti mukasachenjerera ndopamunosvika muchiwira mumuromo yemakarwe. Mashoko makukutu echenjedzo ari kuitwa. Takambopinda panguva yakaoma chaizvo mukati menyika yedu yeZimbabwe. Vamwe vakubatwa uranda, vamwe vakatorwara, vamwe vakatokuvara. Saka zvavataura izvozvo kuti kana uchida basa tanga waziva kuti uri kuenda kunani, nekuti kana tichinge tiri kumabasa kudai nemahofisi, zvandaona hama dzangu dziri pano idzi, tinongoti Mendi nditsvagirewo kamusikana ndiri kutsvaga, Mendi oti regai ndichakunzwirai kuna Tariro, Tariro oti ndichakunzwirai kuna Mai Kanyai. Pandichazowana musikana kuna Mai Kanyai, ina handizivane naMai Kanyai, ndiri kuzivana nekuno kwandakatangira ndichibvunza zvichingodaro. Ngatizivei kuti ndabva ndiani andiwana, ndiani nekuti upenyu hwevanhu, upenyu anofuma akafa kamwana wevanhu musingazivi kuti akabva kupi. Imimi munofuma muchirwara, anodawo kuziva kuti anodaidzani. Saka kudyidzana kuye kwataurwa pachirongwa chino kuti iye ngaazive kuti kana taakubuda taakuenda kubasa, mukaona paine zvakunetsai, nhare dzedu idzi, kwete kuti munhu arumba menya azive foni yenyu, nekuti foni chaiyo munenge masiya makakiya, nhare yake haina kana mari. Kana mukamuisirawo mari shomanana yekuti kana pawana zvaasiri kunzwisisa, munosvika imba yachenaka achiti aiwa munhu wacho angosvikoti yamenyi. Saka isusu tiri kuzviroveredza zvakare pachikamu chino kuti kana paine munhu anouya achida kuzotora zvinhu, kana paine munhu anoda kupinda mumba,
varidzi vemusha vasina kutaura nemi, handi basa renyu kuti ndaona kunge vakafanana nadhidhi kana ndaona kunge vakafanana namama saka ndavapinza mumba. Hapana anopinda mumba, nekuti pamutemo wenyu webasa handimi munopinza vanhu nekuperekedzana nevanhu. Ndosaka vazhinji vacho izvozvo ndezvekutokuchengetedzai zvakare, nekuti tinonzwa kuti nguva zhinji vazosungwa, vazosiya varohwa, vakatorerwa, asi imimi ndimi munenge mapinza vanhu. Saka ngatigarei tichidyidzana, ava vaine nhamba dzevamwe, ava vaine nhamba dzavamwe, zvekuti zvifambidzane. Vadiwa tariri nevateereri, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera tigokupai nhare dzenyanzvi dzedu dziri pano, kuti kana paine zviri kukushungurudzai chaizvo zviri kukushungurudzai. Kuna vamwe vanongonakidzwa chete kuti tachida kuti tinzwe kuti kungobvunzawo, kungobvunza. Aiwa titambe tichingobvunzawo, tinotamba tichibvunza zvebasa, tinotamba tichita, asi ngatiti mukupera hapana ibasa rakashoreka, hapana ibasa rakashoreka, rese ibasa, nekuti rinofanira kuti riitwe, rinotipa upenyu. Kunyange uchisenza kusumudza marara, kunyange uchisenza mumba, kunyange uchisenza kumakompyuta, kunyange uchityaira, kunyange uchita, hapana basa rakashoreka. Basa ngarichengetedzwe, vanhu ngavachengetedzwe. Vadikani kana tieta zvinoendeka zvikuru sei tiri maisamba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigoni kupedza tisina kutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai Maika Nyai, tinokutenda Tariro, tinokutendai Mhandi. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.